Tate, Tsano! What makes you think you can speak on my name? Hausi mukadzi iwe. Makamboti ndiri mukadzi here ini? Makambonzwa ndichimira pamuri ndichiti mukadzi? Haunzwi vanhu vachiti sisi baba Tanya. Zviri kureva kuti murume mukadzi. Ndisisi bhudhi, hunge murume, hunge mukadzi, ndiri hunge. Tsano, blaz. Calm down, sir. Calm down. Who are you? Rubbish, Satan. Kunyo kunobuda hushwe. You socialites, I'm double daring you to go and tell Sisi Baba Tanya kuti vaise post pa post yavo kuti kana pane munhu ane V11 razuva ngaabure tichitangidze panapa. Ani uri kutengesa machemba ako iwe. Uri kutengesa machemba ako. Ko kungotaura zvakanaka kuti vanhu ngavauye vadzore mapeche. Saka munofunga kuti nemhata dzangu dzese idzi ndingashaya murume here? Baba Tanya munombonyatsondiziva here zvakanaka kwete magaro enyu eapetitoka imimi. I was so hurt when I saw you. Wakamira wakaungana. Look at the body. See the body of the queen. Sorry, No, no, look at the body. Ona body yako. Unganifananidza newewe. Makaka emukadzi akadai dirashira regadzi rakadai. Haga mukaka akadai segoshaya murume. Makanitarisa inini. Unoziva ndonorwirwa nevarume kudarika iwewe. Zvikanzi iwe mira apa indimira apa. Tobva tatarisa murume wako iyeyu uno zvikanzi pick one unofunga tanga tutora iwewe wakazhidura jende iwewe. Sazonyanya unozvitarisira pamusoro. Ane mbiri yekudonha madhodha hameno zvaari. Hanzi agone kupisika magare ese iwayo. Chii kuti udzidze kuti tauro rinoiswa pakati pemagaro uchikubvaidza matuzvi. Sika sika nebeche. Aiwa tete richazidzora mabhureki shamwari. Date rako, date rako. Ndakuda kurorwa saka unofunga kuti kurorwa kwauri kuti afunga people don't know kuti you are married for papers here nhaiwe benzi. Unofunga zviita mutsvene vatsvene. Makanganwa here zuva kuti akaita human na Edith Chibamu uyo akadzvamurira Pokelo Elikem mariziya zimbuya zigozwana zimbuya zipfupi riya rinozibleacha riya rinogara kuningi kuDubai. Zuva akabatana naEdith Chibamu zvakatanga zvaitika ndezvekuti zuva akaenda kuDubai amva anoona mashaki amva adzidziswa naEdith Chibamu ipo paya rinodya matuzvi iwo muromo iwo uya doskivatiyamandara iwo muromo iwo unodya matuzvi wamunoona iwo uya akadya matuzvi agopaikirwa matuzvi agokoborwa matuzvi ari kuDubai uko agotanga kutora maZimbabweans naEdith Chibamu achiita zuva akauraya munhu uyu wamunoona iye nesister yake vakauraya mumwe musikana kuGweruku vatorerwa mukomana vabva uraya iwe utori mewe. You do not insult a woman by calling me a hure. Ndakasiyana newe unogadha vamwe varume kumusana. Inzwa kuremerwa sharp musotonono handiti wasvaka unobatidza life kutungidza life kutanga kushora beche renyika unoziva kana beka mumwe mwana aro beche rakadai akaita time yandakaroorwa naRichard zuva akasvipwa naEdith Chibamu atora vasikana kuZimbabwe zuva mvanzi achamude mukema because rakafuta kare iro rinodya raidyiswa madhodhi apa rinobuda madhodhi iwo mazigaro iwo mazitsokoto aya harigone kupisika woti makisi dondo kuda kutongenderedza social media ndendakakunyararira mfana iwewe respect your elders wakapiwa mari yetiketi naRichard iwewe kubva kuKatau kuenda kuSouth Africa nhasi wakundishora when I spoke with my ex-husband kuti wobhadharwe tiketi iwewe. Who are you? Who born you? What is your because? Undinyare zuva zvinzwa handina zera newe kumuka sitereke kuipa ndingatadze kutaura nezvazuva here handiti takamuona akufuta ima hamusi kumuona tadotatamuka takati naiwe zuva uri kunyanyodyei ndandisatuke vani maiti takagara mujeri 6 months arimo hamuna mbondinzwa ndichitaura kana rubbish kungondibatira beche rangu ndakariforera iri iri ndakariforera munoziva ndakariforera beche iri mamusipo here ini ndipupurire ini handina kuita live ndamuka after theatre of 14 hours mboro ichidedwa beche randinaro rinomirira Zimbabwe iro beche randinaro nderenyika undikwanire iwe kana kudzinza kwenyu hakuna munhu akanaka seni so panyo waninzva homwe homwe haugezerane neni iwe dutye iwe iwewe zvekusvirwa nevarume vevanhu muCanada nekuita matuzvi mukadzi mukuru. Tese tiri mahure but you don't come here and make me feel bad kuti kwanzi he ari kuhura saka iwe ndiwe usiri kuhura chii chauri kuita chese icho chichi kuzvidura blambi uchizvidura chii 32 years dzekuberekwa haugona kugeza apa wakunge mbuya ya 1942 uchizora mafuta kusvika ganda rakutsva like really zuva vanhu unyare dzichitaurwa nevanhu vakasiyana siyana. Tunana swaga hatuna basa, imvura dikidzi. But iwewe, takakura tese pasocial media from day one. You knew me. Sata madyirani neni mboro uyawu kabeche katateka tikitiki irakorangoka mugodhi. Vapinda vese vanobhakucha, vapinda vese vanotohina backstroke, butterfly stroke mubeche. Ganda rakutsva, machemicals eganda ndiwo ari kupisa, ndosaka uchidikitira. Kublisha, ndoblisha ya ndaunge weyelo ka zvinokubhohwa ndi ndaunge weyelo endoblisha ya andiri Canada, unongotenga wako. Chakushota chipa bleacher. I'm a bleacher, I'm a bleachest, I'm a bleachongo. Noti chii chinodikitira ikoko kuita mapopoma pamuviri, Victoria Falls chest yese uchingo uchingode uchingotenga feni. Vandinoda vanoda mayellow bone. Uri kuona yellow bobo, ndakutosweta nekuti ndakapfeka juice. Ina ndikutya chacharisas, ndotokuudza, ndogona ngokudambura, ndogona kusvika na6 panapa ndichingokufamba chete. He, pana ndakakumbira beche, ndikukandire beche rako izvozvo. Matemai makagona makanhumburisawo dewa pakaita tani, asi chaive chidiki, ndaichidi zvimboro zvinge yafantani. Ndomboro yanga iri yangu iyoyo, ngemboro ngemboro yaningi Peter Dewa Moyo, ndo yanga iri class yemboro yangu iyoyo. Zvondoitise ndevapi mahure ari panapa aida kuzokwirwa nemboro diki? Maizvidai hanzi Tatelicious akabira vanhu. Of course ndakabira vanhu ma250, ndikakumbira ruregerero. Iwe hauna kuba. Akabva ati palive ipapo, "I have never stole anything." Wakanganwa zuva muSouth Africa pawakamirirwa naMeli, nyaya yako, wabatikidzwa mushoko, waba hembe iwewe.